hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. Yes, we've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy, and we need your grace today. Yes, we do. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven. Amen. Amen. Ndakutenda Mwari nenyasha dzawo zhinji. Amen. Ndakutenda church board na mfundisi nekundipa mukana uno kusiri kugona asi dzingori nyasha dzaMwari. Amen. Mfundisi munonditira zvakanaka. Mwari aramba achikukomborerai. Mwari aramba achikuendesai mberi naBaba muzita raJesu. Amen. Ndisikade kupedza nguva ndaikumbirawo praise itiimbirewo chinjikano.
Mwari vakuitira zvakanaka. Mwari varamba vachikuendesa mberi muzita raJesu. Amen. Ndichakumbira muverengi weshoko anozogara kuno. Nhasi ndisati ndaenderera mberi ndakutendawo ndichigamuchira baba nambuya vanga vachitungamira kubva mangwanani. Baba Mwari akuitire zvakanaka. Mwari aramba achikuendesai mberi muzita raJesu. Amen. Ndakukwazisawo mhuri yangu, ndakukwazisa maizulu nevana muzita raJesu. Amen. Nhasi ndedzidzo nhasi ndakumboitisa Sunday school chaiyo. Nhasi ndine Sunday school chaiyo. Baba yetu namai muri sei? Nhasi ndikada kuita muenzaniso munoziva ndodedza imi. Kufara mimba yaMwari munin'ina wangu iye. Ndikuona mainini wangu vari kuita basa guru vari kuramba achiwanda. Ndakataura naye musuno ndikati otopota achitenga masheti 4 nematrauzi 4 nda ukazviwanza zvinosara. Saka ndakutenda Mwari mai1000 muita basa guru stereke nekuchengeta murumo muzita raJesu. Amen. Ndichakumbira baba mufuka kunoku vativerengerewo subject yatinayo nhasi. Vaverenge kuna Job 7 verse 17 na Psalms 8 pa verse 4 kusvika pa 5. Tichaverenga bhuku raJob chapter 7 verse ya 17. Munhu chiko zvamunomukudza nokumuda nemwoyo wenyu wose, zvamunomushanyira mangwanani wose nokumuidza nguva dzose. Amen. Psalms 8 kubva pavhesi ya 4 kusvika pa 5. Ande kubhuku ramapisarema chapter 8 kubvira pavhesi ya 4. Munhu chinyiko zvamunomufunga, nomwanakomana wemunhu zvamunomushanyira, nokuti makamuita muduku zvishoma kuna Mwari, mukamushongedza korona yokubwinya nokukudzwa, makamubatisa ushe hwamabasa amaoko enyu, makaisa zvose pasi petsoka dzake, makwai ose nenzombe nemhuka dzesango. Amen. Nhasi ndataura kuti nhasi Sunday school naiga, saka handisi kumboita zvekumhanya kana zvedzungu. Ndichataura zvakanaka semunhu ari kudzidzisa ari kuSunday school. Amen. Pane mubvunzo wakabvunzwa nevarume 2. Wokutanga murume ainzi anga akarurama kwazvo, wechipiri anga ari mambo uye akabva pahana yaJehovha. Vari 2 vakabvunza mubvunzo umwe chete wokuti munhu chii. Amen. Amen. Hapana chinhu chakaoma sekubvunzwa mubvunzo wakafanira kunzi munhu chii. Iwe utori munhu ukozviko kuremera futi kuutsanangura. Ndinorangarira ndakamboninyora exam imo zvikanzi what is a problem. Ndakaita iwe problem yekutsanangura problem yacho. Saka varume vachibvunza pane zvimwe zvinhu zvavasina kunzwisisa, kuti Mwari munhu akasikwa tori pasi pengirozi mbichana, but ngirozi padzakatadzira Mwari vakadzitonga vakatokireta nzvimbo yadzinofanirwa kufira. Amen. Dhavhidhi naJobho vari kutarisa munhu, vakamira kuti asakasikwa pasi pengirozi, munhu atadza Mwari wamasimboza vanamukiretera pekufira, vakamukiretera pekuraramira. Amen.
Mwari ari neplan yokuti munhu amutadzira ararame, but njirozi dzamutadzira dzikiretera nzvimbo yekufira. Ndopanobvunzwa nevarume ava kuti saka munhu chii zvamunomuda kudai. Ndopane subject yanhasi yandautaura kuti munhu chii. Amen. Ndosakati haiya ndimbomhanya ndechifamba mbichana ndati utaura kuti munhu chii. Musoro wenyaya wandataura ndewekuti church. Amen. Saka ndogona kunyora kuti kana munhu chii kana ndogona kunyora kuti church zvinhu zvimwe chete. Amen. Now, nyaya yedu takufamba nayo tichitanga. Nyaya yedu painotangira inotangira pana John 3 verse 14 kusvika pa 15. Baba funga nokubuda mundiverengere kuti munhu chimbori chii. John chapter 3. Sorry. Para Matthew 16 verse 18. That's okay. Book of Matthew chapter 16 from verse 18. Shika pa verse 19. Neni ndinoti kwauri iwe Petro, pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuo eHadesi haangaikundi. Ndichakupakidze ushe hwekudenga. Chinhu chipi nechipi chauchasunga panyika chichasungwa kudenga, nechipi chauchasunungura panyika chichasunungurwawo kudenga. Amen. Munhu achitanga Mwari vari kuti munhu ndiyo church. Amen. Saka lokone ndangariro dzokuya panapa pabuilding uchindiri kuenda kuchurch kwakutokorekta mistake. Jesu anotaura kuti Peter pamusoro peruware urwu, ruware rwutaurwa munhu. Ndaiye anotombodziwa ruware anonzi rokofejisi. Saka Peter parutaurwa naJesu, Jesu anotaura kuti pamusoro peruware urwu, ruware kunyika yekwaIsraeri vaishandisa kuvakira dzimba. Ndataura vari ne strong foundation. Kana vakuita foundation vaiitira paruware kuti dzimba isadonhe. Saka Jesu anoti chechi ndikuvakira pamusoro pemunhu ndo paisingadonhe. Amen. Saka paari kuti Peter chechi irikutanga as a mystery kana sechinhu chakavanzika. Jesu ati pamusoro peruware urwu ndichavaka, haisati yavakwa. Auti ndichavaka chechi. But achiti ari kuvaka chechi, Jesu uri kutanga semystery kuna Peter. Sei yatanga semystery? Pane nyaya inokosha yaanotaura. Anoti nokuti masuo eHadesi haangaikundi. Amen. Masuo eHadesi, Jesu iye pache zvakanga asati akunda. Saka iye ifanira kuti akakunda masuo eHadesi, then uzovaka chechi. Yaisaita kuti apromisa chinhu because yakasati ana maki yanga chiri kuna Satani. Chainzi Hadesi haisi Gehena. Hadesi nzvimbo yaichengeterwa mweya yevanhu vakafa. Saka Jesu ari kuti as long as kune vamwe vakakirwa ende ndisina maki asati akuvaka chechi, chechi chiri mystery, but ndakupromisa Peter kuti chavaka chechi pamusoro pako kana ndane maki. Baba mfuka chienda una Revelation chapter 1 pa verse 17. Munzwe Jesu paanotaura manje. Zvakazarurwa chapter 1 pa verse 17. Ndakati ndichimuona ndikawira pasi petsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu akati, usatya, ndini wokutanga newokupedzisira. 18. Naiye mupenyu ndakange ndafa. Tarira, ndiri mupenyu nekusingaperi-peri.
Tine key zerufu ne Hadesi. Amen. Jesu na revelation akutaura ndine key zerufu ne Hadesi. Zvino atiko zvinopita kunyangwe ukafa. Ndine makeys. Ifile kukumutsa kana ndichida. Amen. Zvino kuti Jesu akuratidza kuti munhu ndiyo church as a mystery. Pautaura kuti gate kudhara pavaitaura gate it was a place yekuti ukaona warova pagate then mukati hausina problem. Ndagate ndiyo rakarine power yecity yese. Amen. Saka waiti kana vachiri hondo hondo dzairwirwa kunze kwegate. Waiti ukapinda mukati nyangwe iko zvino pana vatina security guard naye anogara papi pagate because Zimbabwe kana yapinda muno inonetsa kucontrola. Saka yanogarira kugate ndokunopinda nako. Saka apo pari kuti the gates of hell shall not prevail. Akutaura zvinhu zvichidiki kuti masiwo as long as masiwo ndisina makey saka pane problem. But pakutaura ndine makey erufu neHadesi zvona ndakukontrola zvinhu zvese takuchitanga kuvaka chechi inonzi munhu. Amen. Taona point number 2 yatiri kuti munhu as a house of God. Amen. Amen. Ukaverenga Mwari achipedza kusika munhu zvinonzi manheru kutonhorera Mwari vaiuya kuna Adhamu. Chavaiuyira kuna Adhamu kuzozorora. Amen. Saka Mwari vachisika munhu vanga vagara vane plan yekuti munhu is my resting place. Oh yes. Amen. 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 Zvinoiti Mwari vari kuti pandiri kusika munhu imba yangu yekuzororera. Ndapedza kuita zvese creation chaiyo mirandi kuratidza. Mwari anopedza 6 day number 1 anocreata miti zvese zviripo, number 2 number 3 number 4 number 5 number 6 anotacreata munhu ndopanotaura nezvekuzorora. Ndapavapo pekuzororera. Mwari haasi kuda kuzororera pamiti. Amen. Amen. Ndamboratidza vanhu kuti munhu akakura sei. Vavafunga nokumbira mundiverengere Isaiah 66 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 2. Profita Isaiah chapter 66 from verse 1 and 2. Zvanzi naJehovha, kudenga ndicho chigaro changu choushe, nyika ndicho chitsiko chetsoka dzangu. Mungandivakira imba yakadiniko? Ndeipiko nzvimbo pandingazororera? Nokuti zvinhu izvi zvose zvakaitwa neruoko rwangu, izvi zvinhu zvose zvakaitwa kudaro, ndizvo zvinotaura Jehovha. Asi ticharangarira munhu uyu, iye murombo uno mweya wakaputsika, unodedera neshoko rangu. Amen. Mwari ari kuti akagara sezvandakaita izvi. Aroti kana akagara denga ndio panapo paakagara. Nyika Mwari ari kuti ndio pane tsoka dzangu. Amen. Mwari ubvabvunza saka mungandivakira imba yakakura sei ndakudenga ndikwani. Munyika futi handine sei handikwani. Saka Mwari ari kuti distance yedenga nenyika ndo apa. Ndizvo. Nanhasi tinoshandisa mavhidhiyo noticonnecta distance yedenga nenyika. But Mwari vari kuti kune munhu ane mweya wakapwanyika neanodedera kushoko rangu ndinokwana, ivo vatadza kukwana denga nenyika. Amen. Amen. Ndokuratidza kuti munhu akakura zvisingaite. Amen. Iye Mwari ari kuti denga handikwane, nyika inoyi ndio panongokwana tsoka chete. But pane munhu anodedera pashoko rangu nemwoyo wakapwanyika ndinokwana. Amen. Amen. Munhu akakura zvisingaite. But yeino problem inondishamisa. History yese ndakamboedza kutsvagiridza. Kune vese vakavaka dzimba
Amen. Ndinamba 1 yakandipa problem inonzi munhu. Ndiyo imba ine power yokuvharira muridzi wayo panze. Amen. Amen. Dzese dzimba idzi makizi tinosvikokinura topinda. But munhu anovharira muridzi panze. Amen. Ukazoverenga ndozvakazarurwa Jesu nomunhu achitaura kuti tarira ndimire pamusiwo. Akamira padhori kukokodza kuti apinde mumba make. Mavharirwa nemba yake. Amen. Amen. Kana uchida ndikupuruvhira kuti munhu imba. Jesu anombotaura nyaya iyi achitaura kuti kana mweya wetsvina wadzingwa mumunhu. Amen. Waradhekedza ndiri baba mufuka vaiverenge. Bozi ndikaenda zvokutaura pamunhu angati pamunhu unyemba. Matthew 12 paverse 43 na verse 44. Ane kubhuku raMatthew chapter 12 verse ya 43. Zvino kana mweya wetsvina wabuda kumunhu, unopota panzvimbo dzisine mvura, uchitsvaka zororo, uchirishayiwa. Zvino unoti, ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Amen. Kukunzi kumba kwangu kwandakabuda munhu. Amen. Amen. Zvorati munhu achigadzirwa naMwari vakadesign a place of rest. Amen. Mweya wetsvina unotoziva kuti munhu imba. But hazvinonyatsodzidziswa nevanoita zvemudzimu stereki. Ndakuchecha mhenoti ipapo sei takavavanzirwa ipapo. Vanoita zvemudzimu vanotobhilivha kuti munhu ihomwe. Homwe inochengeterwa zvinhu zvinokosha. But isusu hamhenoti sei pakatipotsa ipapo. Amen. Right. Tikaverenga Bhaibheri zvakanaka. Ndoda kuti baba mufunga vandiverengere imwe nyaya. Munhu paanotorwa setemberi. Kuna 1 Corinthians 3 verse 16 and 17. Nhasi ndati Sunday school chaite ndifamba mbichana. Vakorinde vekutanga chapter 3 verse ya 16. Ko hamuzivi kuti muri temberi yaMwari, uye kuti mweya waMwari unogara mukati menyu here? Amen. Ukateerera Bhaibheri, Mwari vakandibatsira stereki kuti pandinoverenga pane zvinhu zvandinonzwisisa. Pauro achitaura anoti hamuzivi here kuti muri temberi yaJehovha. Anoti uye hati nokuti. Anoti uye mweya mutsvene unogara pakati penyu. Hana kuti muri temberi yaMwari nokuti. Anoti muri temberi yaJehovha. Uye mweya mutsvene waMwari unogara pakati penyu. Saka magara muri temberi kudhara. Even mweya usati wamo. It's another privilege kuti mweya unogara pakati penyu, but usati wagara utori temberi kudhara. Amen. Amen. Right. Chinhu chinonzi temberi ichi chii? Ndopane nyaya homba. Ndoti munhu anzwisise. Pane zvimwe zvinhu zvotinogona kungoverenga so ukangodarika kunzi ndiri temberi yaJehovha, munhu otodzima otogumira ipapo. But chii chinombonzi temberi? Ndoti tidzokere kuti chinombonzi temberi chacho chaitaurwa naPauro chimbori chii? Amen. Panapa ndakatora temberi yakavakwa naSoromoni. Temberi ine zvinhu zvaigaramo mukati mayo. Amen. Temberi ine zvinhu zvokunamatisa Mwari zvaigara mukati mayo naMwari wacho. Point number 1, ndakeza nditaure zvinhu zvaiwanikwa mutemberi. Pane yainzi Urimu neTumimu.
signify light and perfection. Amen. Amen. As long as you remember and perfection is real. Amen. Point number 2. The Ark of Covenant. Yaigara mukati metembere. Mukati me Ark of the Covenant. Maigara tablet inamura iwe Jehovah. Right. Unonzwa mwara kuzitsanangura kuti nezuva iro ndichaita sungano itsva naIsraeri kuti ndichanyora mirayiro yangu pamwoyo yavo. Amen. Amen. Kuti pamatablets ematombo but patablet yemwoyo yavo kuti hakuna achadzidzisa mumwe maererano naJehovha nokuti zvinenge zviri mukati make. Amen. Amen. Zvoreva kuti kana uri temberi yaMwari, the Ark of the Covenant, kana mukati mako hakuna chinokutisa kuti utadzepo zviri mauri. Amen. Mirayiro yaJehovha ichaita yekuverenga uchiona yakuraramawo mauri. Amen. Point number 3. Paka pane the fire upon the altar. Paka pane moto wokupirisira zvipiriso. Wokupisira zvipiriso. Moto wacho wangosingadzime wepatemberi. 24/7, 365. Ungoriona. Anytime pawafunga unopira chipiriso. Waingosvika moto uchitobvira wakatomirira iwewe. Zvorati Mwari watori munhu kana akanzwisisa kuti temberi yangu chese cheumwari ane moto usingadzime. Padira kubayira moto wagara uri oni kudhara. Amen. Saka hana nguva yaanonzi anonamata. Anytime bafunga kunamata Mwari vanodayira dha pane moto wagara kubvira wakamirira chibayiro bedzi. Amen. Amen. Point number 4. Panga pane iye yainzi Shekinah glory. Shekinah is arisi word ready, arisi religious word. Amen. Izita revakaradia ravaishandisa for a resting place. Amen. Amen. Tadzoka pamberi kuti Mwari saka yavaiti Shekinah glory yairepresenta Mwari mukati metemberi. As a resting place ya Mwari mukati metemberi. Amen. Tadzoka futi pakuti munhu Mwari vatisika munhu vaitsvaga nzvimbo yekudii yekuzororera. Amen. Chechi 5 chakachiripo chekupedzisira chaiwanikwa mutemberi. Paka pane the spirit of prophecy. Amen. Yaunobvira kutaura naJohn kuti nemazuva okupedzisira ndichandurura zvemwoyo wangu pamusoro penyama yose. Vanasikana nevanakomana vachadini? The spirit of prophecy yaigara irimo mutemberi yaJehovha. Saka zvinhu zviri 5 zvaimeka up chinhu chinonzi temple. Pauro anotaura kuti zvinhu zvi5 kana zvapa munhu akukodzera kuti anzi temberi yaJehovha. But zvinhu izvi zvisimo hapana nyaya. Amen. Chii chinoitika kana temberi yakavakwa ine zvinhu zvese 5 izvi. Mwari akagara mairi. Temberi inova self-sufficient. Amen. Temberi inoita self-sufficient. Amen. Zvoreva kuti paunonzwa Bhaibheri rakutaura zvibereko zvomweya. Amen. Inyaya yekuti wacho anoberekesa arimo. Amen. Amen. Zvibereko zvomweya zvorati number 1 munhu haachatsvake rudo kubva kunze.
ndavakanani rudo chitori chibereko chemweya is from within, not without. Okay. Mira tipagadzirisa chinonzi joy chipo chemweya. Amen. Amen. Unozati problem ine vanhu chinhu wani chavakatadza kunzwisisa ndechekuti mukabvisa Mwari musystem, zvinhu zvese kuti zvikufadzei munozvitsvaga kunze. Amen. Kuputa mbanje nekurwa madrugs kuita nevana vevanhu, they are trying to find joy outside God, of which chavari kuwana happiness haisi joy. Okay. Mira tipagadzirise futi. Happiness is a chemical reaction inokonzerwa neadrenaline. Amen. Achisi chipo chemweya mufa shona inonetsa bo zvese inongoti mufava. Rekedza ndiridzokere kuchirungu. Chinonzi joy chipo chibereko chemweya. Amen. Zvoreva kuti munhu kana aina Mwari hatsvage joy kunze. Amen. Zvezvoti ndichafara kana ndaane vana, ndaane mukadzi, ndaane imba kana ndaane murume. Inyaya yekuti chashayikwa ndiMwari, unogona kufara zvese zvisipo zvinonge zvina Mwari wacho. Amen. Yes. Ndava chinowanikwa nevana vevanhu vakaputa mbanje happiness. And it's temporary, as long as mbanje dzastimulated the system iri munhu dzika-expire nemufaro wacho expire. Yosaka tinotenga dzimwe futi mangwana. Because it's just a chemical reaction yauri kushanda nayo. Panongoperawo system chemical reaction iri mumiri zvapera. Amen. Vanhu pavanotaurirwa naMwari chinonzi peace hakusi kushayikwa kwemhirizhonga. Amen. Uvepo hwaMwari zvokuti unogona kusurprisika ukaenda kuIraq ukatoudzwa kunzi kunoku nemaheavenly standards is the most peaceful place on earth naJehovha variko, but kusina hondo mukatonzwa kunzi hakusi right. Ndava chinonzi peace hakusi kushayikwa kwehondo. Iyo yakazodhifainwa nevanhu, but peace chaiyo kuwanikwa kwaMwari mulife yemunhu. Amen. Zvoreva kuti munhu kana aina Mwari rugare Amen. haruchatsvagwa paMwari. Amen. Yes. Amen. So you don't become a slave of money. Pane munhu akakutaura kuti unoziva zvakanaka so kana uriwo une mari haisi problem, but ukazoona mari yanewe manje hawati wari wakuwara. Amen. Now kana uriwo uinayo ndiwe master wayo, but ukaona yanewe iwe ndiwo wasevha ndemari zvokuti unogona kusarara uchitsvaka so, and waiwana futi kokubatsira kutadzira Mwari wacho. Amen. Amen. Mwari akagara pamunhu. Rega tigadzise bhozi tine nyika yakakoraptwa kudhara, saka tinoedza kugadzisa kudzokera futi. Mwari akagara pamunhu panoitwa iye inonzi self control. Amen. Zvokuti izvozvi tese nyika ino ikagarwa naMwari, we don't need condoms kucontrola AIDS. Amen. Amen. Chari kuitika kuti vanhu vakugoverwa makondomu kuedza kucontrola AIDS inyaya yekuti Mwari wacho hapo. Amen. Saka chisipo is self control. Amen. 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 Saka vanhu vari kutraya nenzira dzese. Unoziva ndakaona statistics dzakanityisa. Do you know ndakaverenga nyaya ndichitarisa mararamiro evanhu ndakaona nyika 2 dzakandishamisa. India nePakistan ndidzo dzine mahighest rape cases munyika dzese. But ndakadzoka ndikatarisa dressing yemaIndia nedressing yemaPakistanians, vanovhara fesi kuonekwa apa cheta nezvigunwe zvemumaoko nekumakumbo, but izvozvozvo inzira dzevanhu dzisiri dzeself control yaMwari. Vanongorepirwa chigunwe chaonekwa ichocho neziso iro rasara.
vanhu tinotraya sevanhu, but as long as Mwari wacho sipo, nzira dzevanhu dzinongofoira. Chaka ma statistics one repi dzinoitika kuIndia nekuna maPakistan. Kune vanhu vari kuro amenoti mweya wacho wakawana kupende vakapedza kurepa vanoita magang raping nekuuraya futi victim. As long as Mwari vasina kugara muimba yavo, self control haiwanikwa mumunhu. Amen. Amen. Mwari vatibatsire tidzokere, because zvinhu izvi problem yevanhu vakuramba vachitsvaga kunze, because wacho aifanira kusupply ari mukati haasisimo. Amen. Munhu chii zvamunomurangarira? Ndiwo mubvunzo watiri kupindura nhasi. Kuti varume Dhavhidhi ari mambo so akabvunza mubvunzo kuti aikona Mwari havangaite serious kudai nezvinhu zvisina basa. Munhu chii zvamunomurangarira kudai? Amen. Amen. Rega ndifambe nenguva dzangu. Point number 3. Do you know? Rega ndaura statement imekataurwa naJesu. Pana Matthew 8 pa verse 20. Ndakambofunga ndikafungisisa. Pandakazonzwisisa nyaya iyi ndo pandakazonzwisisa statement yanotaura. Jesu anoti humbugwe dzine mwena yekugara. Shiri dzedenga dzine matendere ekugara. Asi mwanakomana womunhu haana pekuisa musoro wake. Ndakambozvibvunza ndikaverenga pamwe ndikazonzi Jesu apedza kuparidza pane vamwe vakati handei kumba, akatoenda navo kumba. Ndakazonzwisisa Jesu paaitaura chinhu ichi. Jesu akuti shiri yagara ichisikwa akasikirwa kugara padendere, haisi problem. Mafoxes achisikwa agara akasikirwa kugara mumwena, harisi dambudziko. Mwanakomana wemunhu ari kudenga akagadzira imba yake inonzi munhu. Inofanira kunge iri dzvene pakuti agare, but hakuna. Amen. Saka yati ndikushaya pekuisa musoro, because pacho panofanira kuita musoro madhozi akalokwa. Amen. Ndokugara panze. Saka Jesu achiuya panyika ndiye akaita the first street father, because imba yake yakavharwa nemurizori. Akuti handina kana pekuisa musoro. Kuti shiri dzitori nani bhozi padzakasikwa dzakati dzichagara pamatendere. Indaka ndichagara pakati peimba yako inonzi munhu pandakavhara. Amen. Point number 3, tiri kuenda munhu as the body of Christ. Amen. Inove church. Ndosakati church munhu haisi building. Amen. Bozi munhu anogona kufunga kuti but sei ingori dzimanguva wedhi rikaabhuswa ndinoita kunge riri right. Church haisi building. Amen. Ndava mangwana president vakauya vakagara apa. Panotonzi panapa paState House. Panapa. Zvakangoda izvo. Madziro asina kuchinja. Nezvirowo irori inotonzi State House. Amen. Saka as long as Mwari vasina kugara panzvimbo yavo, munhu kuti timuti munhu zvinotonetsa kuti zita haripo zvaro. But biblically ndopaunonzwa uchinzi akafa iye achitoenda kubasa. Kambani ichitoti tina manager vanotirongera zvinhu 5 years down the line vari pano, but Mwari achiona chituna. Amen. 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 Munhu as the body of Christ. Baba mfunga ndokumbira mundiverengero kuna Ephesians 1 verse 22 na 23.
Ari kubhuku raEfeso chapter 1. Kumusoro kwavabati vose noukuru nesimba noushe namazita ose anorehwa pasati pari panyika ino bedzi asi pane zvinouya. Akaisa zvose pasi petsoka dzake, akapa kereke iye kuti ave kumusoro wazvose, ndiwo muviri wake, kuzara kwaiye unozadzisa zvose muna vose. Amen. Chechi inova muviri wa Kristu. Zvoreva paive pamunotaura kuti simba radhiabhorosi riri pasi petsoka. Tsoka dziri kutaurwa dzisi dzemutendi ndiari mukati memutendi. Amen. Amen. Saka ezvinonge zvisina Jesu muromo iwe hautaurwi. Ena hautenderi kutaura futi. Utaura kuti simba ravakaipa riri pasi petsoka dzako usina Mwari wacho. Ndipo uchaona tiri pamusoro pemusoro wako chacho. Ezvinonge zvisina Mwari wacho. Statement iyoyo is now and void. Amen. Amen. Zvore pataverengesa zvinotaura pachena kuti church is not an organization. Amen. Amen. Church, it is an organism. It is a living thing. It's not an organization. Musiyano wacho regedza ndizvibreke zviite easy. Kana taura organization ndutaura chinhu zvenge building inwe. Do you know building inwe unogona kubvisa window rako ukatoisa riri nani ikatoratidzika zvakanaka. Amen. But when it comes to an organism, mukandibvisa ruoko hamukwanise kundiisa rumwe rwakanaka. Rwako yato artificial. Amen. Amen. We are the members of the body of Christ. Amen. Amen. Hakuna nonzi hana basa. Amen. Abarekeza nibadzogorora. Munhu kunyange asina department raanobata ari. Hakuna munhu anonzi hana basa. Amen. Hallelujah. Kana uchinatsoziva body, mina ndikutaura chinhu wani chiri simple. Because pane zvinhu zvakamisikidzwa nevanhu mubhodhi dzevanhu vakafungidzira kuti akatodzima vital organs mubhodhi dzevanhu zvinosanganisira mwoyo, mapapu, itsvo, ndo maonere vanhu. But pastadi yandakazoita ndakaona kuti ndiuno chirwere chinonzi korera imvura chete inobuda mumwiri, munhu anofa mwoyo uri fresh. Zvorati vital organ ikashaya zvimwe zvinhu inofawo panofa tumoto diki. Amen. Zvorati pane vamwe vanhu vatinogona kuzvidza muchechi but vakabuda inofa. Amen. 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 Kuti isusu maonero kuti haimbe kupraise, hako kukwaya, hako kudhekwa, hako kupi, saka hana basa but ngaabude munofa. Now hakuna chinonzi chidiki. As long as chakamisikidzwa naMwari chine basa. Amen. Ndokutoona kuti as long as tikasiya mamembers edu achibuda muchechi tiri kuremara mbichana zvinhu zvichatiremera. Amen. Namangwana uchabuda ruoko moti hatichiri right. But you know labor yekushandisa ruoko 1 rusina rumwe rwezvitu ma1. Mangwana pachabudawo itsvo 1 munombodhodza nemuchechi. Chose vatendi zviri dangerous kuregedza mamembers edu achingobuda 1. Amen. At least tinofanira kumboateera kuti chii chiri kuitika. Zvimwe zvacho inogona kunge iri problem yedu tine mweya wamukoma wokuvharira vanhu panze. Amen. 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 Ndakambozvitaura rimwe zuva kuti panapa nyange ndikabatwa ndine mukadzi wemunhu
nogona kunonotaurana naMwari tikaregererana, but kuripinda geti kunyepa chacho unofarirwa nemashoko evanhu anovhara kudarika iro rakavhurika upinda. Amen. Unotadza kupinda pakavhu unozamashoka evanhu dangerous. Sara, do you know Egypt ekasina jurowo? Egypt vanaitaurida muende pasina kana jurowo pasina kana fenzi. Farao aitaurida hakuna kwamuenda hamuende pasina jurowo pasina fenzi. Vanhu vakagara 400 years vachinzi havaende pasina jurowo. Satambe nemashoko evanhu ari dangerous. Elijah anouraya vanhu 950 ari 1 pakanonzira Jezebel nhasi akarowa pasi akamhanya kusvika Mwari wamudzvira tsitsi nyambouraya vanhu 950 but vakauraya havana chavakataura. But pana akazotaura asina futi simba racho akamhanya zvisingaiti. Mashoko evanhu ari dangerous. Unovharirwa panze geti rakavhurika nevanhu. Amen. Reza ndichipedzisa. Ndoda kuenda pachurch as a bride of Christ. Munhu chii zvamunomurangarira? Sorry, 45. 1 Corinthians 15:45. Zvakanyorwawo saizvozvo zvichinzi, munhu wekutanga Adhama wakaitwa munhu mupenyu, Adhama wokupedzisira wakaitwa mweya unopa upenyu. Amen. Adhamu wokutanga akaitwa munhu mupenyu. Amen. Adhamu wechipiri akaitwa mweya unopa upenyu. Amen. Church as a bride of Christ. Amen. Amen. Adhamu akagadzirwa neguruva. Amen. Paanga kudawo mudzimai pakatorwa chakagadzira iye. Ndosachiudzwa kuti anotachimuka nokoti iyi nyama yangu, bhonzo rangu. Haataure anotaura zvakamugadzira. Amen. Saka Eve haisakwanisa kusatadza ndava changa chiripo chaAdhamu paari nyama. Amen. Amen. Jesu akuuya. Jesu afunga naiye kugadzira wake mudzimai. NdavaAdhamu akarara hope huruka vakabviswa mbabvu. But Jesu akugadzira wake anorarawo futi hope huru dze3 days. Amen. Chakabviswa paari ropa rake. Ropa ndo upenyu. Amen. Amen. Zvoroti Jesu ari kuvaka wake mudzimai achishandisa ropa. Jesu ane upenyu saka anopawo upenyu. Adhamu ane nyama naiye anopawo nyama. Amen. Amen. Zvoroti haukwanise kugadzirisa chausiri. Amen. Ndava kana uri wenyama unogadzirisawo chenyama. Asi kana uri wemweya unogadzirisa chemweya. Amen. Saka chechi iri kuvakwa pamunhu atengwa neropa raJesu. Amen. Zvoroti kana uchitaura yebride price, Jesu ari kuti bride price upenyu hwangu. Kunova ndiri kuti mudzimai. Zvokuti nyangwe ukada kuvhariwa shandisa mari hapabhadharike ndaiye ari kuti inini ndini ndinofira mudzimai wangu. Adhamu akaurayiswa nemudzimai wake. But Jesu ari kufira wake.
Jesu haana kuuraiswa, akafira ega. Adamu ndiye akauraiswa. Amen. Amen. Zvoreva kuti hakuna ukaunganidza zvenyama zvinokuuraisa. Amen. But zvamweya zvinogona kufirwa. Zvemweya zviuraisa iwo zvinofirwa. But zvenyama ndizvo zvinouraisa. Mastatement wayo akasiyana. Ndava chinhu kana wachifira zvona ndiwo waita sacrifice. But kana wauraiswa hauna choice. Amen. Kuita kwemumwe wakuchekeresa chero zvapera. But kana wakufira chinhu iwe ndiwo wakusacrifice life yako against chauda kuwana. Amen. Ndichipedzisa. But church is a bride of Christ. Bible richitaura rinoti murume achasiya baba namai nemudzimaiwo vaviri voita nyama imwe chete vogara vese nekusingaperi. Yakazokanywa naAdamu wakasvitsa parufu futi. But the God's idea yanga rokuti mukadzi nemurume anofanira kugara vese nekusingaperi. But Adamu avhirikidzawo takuparadzaniswa nerufu. Jesu kana mamufunga nomuda muverenge pana 1 Thessalonians 4 pavhesi ya 16 ndokatavhara. vaTesalonika vekutanga chapter 4 verse ya 16. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo kumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Amen. Ndo panoperera life yechinhu chinonzi munhu. Amen. Life yechinhu chinonzi munhu chine destiny futi. Panapa panyika inopera nokungaita sei afa. But Jesu ari kutaura chimwe chinhu. Ndiye ane makii anoti nevakafa. Uzati pane chimwe chinhu chakandishamisa. Ndinoti ukaverenga Bhaibheri ukatarisa pana Jude 1 verse 9 because agara ne1 chapter. Saka Jude pana 9 unozonga achinzi Mikaeri akarwisana naSatani kurwira mutumbi waMozisi. Kwete mweya zvoroti kana Mwari imba yavo ikaputsika varivo vaigaramo vanoirwira kunyange isina chinhu. Zvoroti vaine mudzimu vanoshandisa zvimwe zvese izvi havagone kukushandisa kana vakafa uri muna Kristu. Amen. Saka pari kurwira mutumbi waMozisi Jesu ari kuti achamuka. Saka ufanira kudisturba. Ndaiko zvinachira karara. Mwari haadi vanongomutsa vakazvirarira. Ogasina kusvika kati vaziva vamwe vanomutsa vamwe. Mwari ari kuti hakuna anomutsa vakarara vamwe. Vasiyei vazorora, inini amene ndichavamutsa. And hatisi kuzosangana pano pavakaberekerwa. Tinosangana makore ndane ndochasiyawo kwandakaberekerwa. Touya vaviri toita nyama imwe chete. Togara tese nokusinga. Mwari kuite zvakanaka. Mwari akomborere muzita raJesu. Amen.